Hi guys, welcome to Faz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy10 anyora patwitter pake akati Fadzai Mahere kinda cute. Can I take you out for dinner nhai at advocate Mahere? Of which vazukuru vambuya nhanda vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vanhu vadedza kuti Fadzai Mahere usaende, it's a trap. Holy10 ndiwo varakashi, musakanganwa kuti Holy10 anenge ari kumira neZanu PF. Munhu ari kunyenga uyu munhu weCCC pati yachamisa. Saka vanhu vadedza kuti ingwani wakudzokera kupolitic 1, siyana nezvinhu zvepolitic zvinokunetsa. Uda kuzomuka mangwana woti I was forced to go on a dinner with Fadzai Mahere. Iwewe uri kuzviita. Mumwe munadedzera kuti rumor has it advocate Fadzai only dates vakapedza chikoro. Saka pavari kuzama kuti Holy10 haana kupedza chikoro idofo. Mumwe munhu akati Bundu boys please behave. Mumwe munhu akati from a leader of youth to Bundu boys. Mumwe munhu akaseka. Mumwe munhu akati new song loading here. Remember what Enzo once said, tanga wabuda mutsoka then wakabuda, so please now tanga wabuda mumatama umo. Mumwe munhu akati chakandwa chiraa. Mumwe munhu akati ko zvakanzi ingwani uri kuda kubisira Kim mari yemaroro hindava usati wamubisira mari chichiri kumboitika. Mumwe munhu akati ko kutanadza unosvikira nhai bvisa mopu iyo iri mumusoro. Mumwe munhu akauya akati pane tukomfamfa tunobata warova bhuzu. Mumwe munhu akati ko Kim wakamisa kupi. Mumwe munhu akauya akati kuna Tami moyo zvakaramba what more Mahere. Munhu akadzidza kudai uri dofo. Mumwe munhu akati advocate rambai chinozoti I regret bhiri rauya ichi chimufana ichi, you can't trust it. Mumwe munhu akati uyu mufana atone problem chete, uyu dai anga ari song ari national anthem yeZimbabwe. Blazi vanoda attention zvavo ivava. Ukutadza kutundira zihure rako riya repayuzetika nanhasi munhu asati ane mimba. Kakuzama kudrowa attention but akana pencil. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu adedzera kuti kutadza kumitisa hure rako reya vareva Kim. Mumwe munhu akati we now know the motivation. New song loading tokuziva iwewe wakadedzera kuti unoda attention, pane ngoma iri kuuya itsva. Mumwe munhu akati atumwa uyo, atumwa nevarakashi. Mumwe munhu akati saka this means that Kim hakuchisina here. Mumwe munhu akati Mahere akazviwani. Mumwe munhu akati Mahere akazvinakira hake jealous down. Mumwe munhu akati zvivindi ndezvei apo. Mumwe munhu akati from leader of the youth to Bundu boys zvakaoma. Mumwe munhu akati haisi kids game iyi mufana iwe, dzikama ipolitiki uchazomuka mangwana futi wakudedzera kuti ndatumwa, I regret kubhadhara bill, I regret kuenda out, I was forced. Mumwe munhu akati legend of the attention shaker. Mumwe munhu akati I am now confused ko Kim weduwe. Mumwe munhu akati if it's not him it's DJ Towers attention shaking yacho mangange. Mumwe munhu akati Bundu boys inongonyarara woziva zvekuitika mashows. Hanzi ingonyarara mufana weBundu boys iwe woziva zvekuitira mashows mumapaseji. Mumwe munhu akati chikuda kubudita song itsva takuchiziva ichi chimufana ichi. Mumwe munhu akati anomamiswa naKim. Mumwe munhu akati new song loading atotanga madrama emufana uyu. Mumwe munhu akati it's a trap advocate musaende. Mumwe munhu akauya akati mukutaura zvaKim zvakapera kare, vari kungonyara kubvisa pamaposti chete. Mumwe munhu akati mujaya wenyu akutanda bhosvo uyu. Mumwe munhu akati shiri inozongofa. Mumwe munhu akati dzapolitiki kaidzi. Mumwe munhu akati after date choti I regret. Mumwe munhu akati hakuna murume asingadi mukadzi akadzidza. Mumwe munhu akati some disrespect to Kim. Mumwe munhu akati he doing too much mufana uyu. Mumwe munhu akati dai Fadzai wacho aramba. Mumwe munhu akauya akati hatambe nevapfana veZanu PF iwe
siyana nafadzai. Mumwe munhu akati iyi inonzi politic mind games. Mumwe munhu akati zvechihure, no we have an election to win. Siyana nafadzai. So ndo nyaya tinayo guys, vanhu vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Handizivi kuti munoti kudi. Please comment down mutudze kuti apa Holy 10 ari kuda attention yeZANU PF here kana kuti yeCC. Hatinyasozivi. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe.